Vadiwa vateereri tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions, apo patinokupakurirai masecrets nemaconfessions. Regai tibva tapinda munyaya yedu yekutanga muzuva ranhasi. Hanzi maita basa mukomanashi. Nyaya yangu yakamira sekudai. Muna 2008 ndaiva ndichiri ne9 years ndipo pandakatanga kuziva kuti amai vangu vairwara. Amai vangu vainetseka nechirwere chekurasika pfungwa. Saka pakatanga mama kurwara, taigara sefamily takati mama, daddy nemasiblings angu. Daddy vangu vaiva munhu aisagara pamba, vaingopota vachidzoka kumba here and there. Saka isu taingogara namama kunyangwe vairwara kudaro, nekuti hakuna munhu aikwanisa kutitora, kunyanya hama dzekwaamai dzaisatoda kutitora. Saka mama sezvo aiva munhu aisanzwa zvakanaka pautano hwavo, vakatanga kutigezesa after every 3 hours. Vaitigezesa dzimwe nguva tichimutswa pakati peusiku, togezeswa tobva tazorwa salt namama. Saka ndakati ndava grade 5, daddy vedu vakazoona kuti situation yainge yanyanya, nekuti ini nevanin'ina vangu takapedzisira tatiza pamba nekuda kwesituation yedu. So takangotiza tikaenda pamwe pamusha paichengetwa vana, takazoenda kunogara kushamwari yababa asi taisabatwa zvakanaka. So nerimwe zuva daddy vakangokaruka vangouya zvisina notice, vakawana tiri kumombe tisina kuenda kuchikoro, vakabva vatitora. Saka daddy vakati vadzoka nesu kumba, upenyu hauna kana kuzombochinja, zvakangoramba zvakadaro, mama vachirwara. So nerimwe zuva daddy vakangomuka ndokuti takura, vakabva vasiya mama vari vega. Mama vakazotanga kugara kwaana gogo, saka isu takazotevera ikoko tikatanga kugarawo nagogo. Asi the situation was too bad because mama vainge vava kugara vakavharirwa mumba vasingatendedzwi kubuda panze. Iniwo ndakabva ndatosiya chikoro kuti ndikwanise kuriritira mama. Mukomanashi, chandanyanya kunyorera nyaya iyi ndechekuti ini handikwanisi kuregerera hama dzamama nekuda kwezvavakaita kuna amai vangu. Chinondirwadza ndechekuti kurwara kwose kwakaita mama, vanasisi vavo nanasekuru hakuna aipinda muroom mavaiva vari kuti vaone kuti vari sei. Iniwo ndakazotanga kuitawo zvechivhenda kuti ndikwanise kutenga chikafu, nekuti pamba apa tainyimwa chekudya. Uko baba vedu vakabva varamwa vakanogara kune imwe nzvimbo. Mama vangu vainge vava kurarama upenyu hwekugara vakakirwa mumba. Mama vangu kubva zvavakarwara havana kana pavakamboita zvakanaka. Dzimwe nguva vaiti kana vakakwanisa kuvhura door vobva vabuda, vobva vaenda votoshayikwa kwavanenge vaenda. Chinondirwadza ndechekuti paya mama pavaigwejenura door, hama dzavo dzaingovasiya vachibuda votoenda. Saka ini ndakararama upenyu hwekugara ndiri kumasowe ndichibvunzira kuti amai vangu vainge varasikirepi. Dzimwe nguva taivaona after some days vakazvimba makumbo. Neimwe time amai vakangobuda tikazovawana asi vainge vabuda musana. Then last year December mama vakamboita sekunge vainge vava nani. Then muna January zvikabva zvakwidza, mama vakabva vaita very serious. Mama vakarwara kusvika vava kusakwanisa kuenda kutoilet vari voga. Ini nehanzvadzi yangu ndisu taitovagezesa, asi mama dzamama dzaivepo. Mama vaingozvibatsira mu1 room iyoyo yataishandisa. Zvaiva zviri zvinhu zvainge zvakangooma. Mama vakazotanga kuita maronda pakati pemakumbo. Hama dzamama ndaiti kana ndikadziudza dzobva dzango ignore. Then last year ndakati ndichigezesa mama nenhau yekuti mama vainge vava kusakwanisa kumira vari voga, asi vakabva vandikurira simba sezvo vaiva nemuviri muhombe. Takabva tadonha pasi tiri tose. Ndakazama kuudza mainini munin'ina wamama but akango ignore. So the next day ndakati sezvo ndisingakwanisi kusimudza mama, regai ndivaite dry wash. Ndakati ndichiita sekudaro, kwakabva kwauya vamwe mainini vangu munin'ina wamama. Ndakavakumbira ndikati, mainini ndinokumbira kuti mundibatsire kusimudza mama ndikwanise kuvaisa pamubhedha, nekuti ndainge ndatoona kuti mama vainge vatova chando. But mainini
inini vakatanga kunditukirira zvisingaiti, vakabva varamba kutakura mama. Takazobatsirwa nevanhu vemuraini kusimudza mama. Then later that day ndakati ndichidyisa mama porridge, musoro wamama waitova pamakumbo angu. Vakabva vangoita sound ndiye Z. Vakavhura maziso. Takaedza kuti mama kani, mama mukai, but havana kudaira. Ndakamhanya ndikanodaidza vana mainini, but musi uyu hama dzamama ndipo padzakatanga kupinda mumba maigara mama, asi makore ose awa vaisapinda mumba mairwarira mama vari. Zvinhu izvi ndikazvifunga ndinorwadziwa, zvinokonzeresa kuti ndisakwanisa kuregerera hama dzaamai vangu. Nazvino kana ndikadzitarisa hama idzi dzamama vangu, ndinonzwa kuti ndinodzivenga nekuda kwekuti vakarwadzisa amai vangu. Mukoma, ndinokumbirawo kuti kana maposta musashandisa audio yangu nekuti mafamily members arimo mugroup renyu. Please, ndiri kutsvakawo advice kuti ndoregerera sei hama dzaamai vangu. Ndiyo yanga iri nyaya yemwanasikana uyu. She is saying kuti she's very bitter, she cannot forgive hama dzaamai vake nenhau yekuti dzakabata amai vake uyanga. So ini mwanasikana uyu ndamuudza kuti the moment yaunoti iwewe you cannot forgive them, it means kuti you are going around with a heavy baggage on your heart, and zvinhu izvi in the long run it's going to affect you. And also pachishona chedu I think kuti chinoti hama dzaamai vako ndivana amai vako, saka kunyangwe amai vako vakakurwadzisa sei, you have to forgive them over wangozviisa mumaoko aMwari. Also ndabva ndamupa example ya David na King Saul. Even if David akashungurudzwa zvisingaiti namambo Saul, but he kept on forgiving him until the end and God rewarded him. So mwanasikana, I really hope kuti you are going to forgive them and leave everything unto God. Regaiti vataenda panya yedu inotevera. Hanzi, hai mukoma nashi, we follow you on YouTube. Saka nezuro takati takateerera confession ya nurse vaya vekuti kuzvipatara vanhu vazhinji vanofa nguva yavo isati yakwana. Tichinzwa muchiverenga takaburitsa misodzi ini nemurume wangu nenhau yekuti takasangana nesituation yainge yakaoma kunyika kuno kwatiri, kunyika yevatorwa. Muna 2017 ndakabatira pamuviri, so ndakati 9 months dzakwana ndikatanga kurwadziwa, tikabva taenda kuhospital. Mukoma nashi takati tichipinda kumaternity ward tega takabva taona kuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Takatukwa kunzi sei mauya iwo madays enyu asina kukwana. Ndakavaudza kuti tarirai kuti ndiri kubleeda, vakabva vati gara mukiu. Takagara mukiu kubva kuma 9 AM kusvika 3:30 dzemasikati. Ndikadaidzwa nevamwe nesi vakangonditi vhura makumbo, vakatarisa vakati iwewe hausi mulabor, dzokera kumba. Ndikati ko ndinodzokera sei kumba ini ndichibleeda? Asi vakabva vatondituka. Ndakabuda muroom mandaiva, ropa richiyerera mumakumbo. So ndakati ndiri mupassage ndakabva ndasangana neumwe doctor akati ko iwe uri kuendepi? Ndikabva ndarondedzera, akabva ati uya kuno. Ndikapinzwa mune imwe room zvikanzi handiti unoda chipatara stereki, gara imomo. Muroom umu maiva nevakadzi about 15 vairwadziwa but no check up kana chii usiku hwese. Dzakati dzava kuma 6 PM umwe mwana aiva ne18 years, mimba ikabva yatanga kurwadza very serious. Akachema achiti nesi mwana ava kubuda, asi vakabva vatomutuka. So akazonzwa sekunge ainge achida kuenda kutoilet. Ndokubva asvika kutoilet kuya akabva atswanya musoro wemwana nekusaziva. Munoziva zvaiitika izvi, manesi haana kana kumboita hanya nazvo. Vakangodaidza pota, mwana uyu akabva aendeswa kutheater. Ini ndichiona zvadai ndakabva ndati nhai Mwari wababa vaguti, tarisai I am in a foreign country. Tarisai kuti zvizvarwa zvemunyika mandiri zviri kubatwa nekunze kweruoko, ko ini mubva kure. Mwari dai mapindira. Ndakazozvizvarisa ndega kuma 10 PM. Manesi vakatarisa havo vari pamafoni avo. Vakazoti mwana adonhera pamubhedha, ndokubva vamhanya vachiuya vachipopota vachiti iwewe hauteereri, but ndinoda kutenda Mwari kuti ndakabuda muchipatara ichi ndine mwana wangu.
unfortunately mumwe muvhenda aiva panext pangu wake mwana paakazvizvarisa, mwana uyu akabva adonhera pafloor. Mukoma, it was like a horror movie. I will let you speak nemurume wangu also. Please post and notify me. Ndiyo yanga iri nyaya yavahanzvadzi vedu ava. Sure, confession ya that retired nurse iri kuita kuvhura a can of worms. I really hope kuti a lot of women are going to come vachitiudzawo my experiences avo, especially panhau dzelabor aids. Maybe vakauyawo vachitirondedzera zvavakasangana nazvo kulabor. Maybe vanhurume vachakwanisa kutreata their wives nenzira dzakanaka, knowing kuti kulabor kwakamira sei. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi please hide me. Hameno kuti isecret here. Muna 2006 I was 20 years and pregnant. Pane zvakaitikawo panguva yacho. Saka ndaive mutauni muHarare ndichibva ndapinda mune imwe supermarket ndichibva ndaba mabiscuits, malemon creams ndikaaisa muhomwe. Ndava kubuda padoo ndokubva ndabatwa ndichibva ndasungwa ndikaendeswa kuCentral. Saka ndiri ikoko ndakasvika ndikagariswa pasi kuseri kwecounter. Ndakagara ipapo less than 2 hours. Pakabva pauya umwe murume achibva ati ndimutevere. Ndakamutevera murume uyu kusvika tabuda papolice apa. Takabuda nekubheki. Baba ava pane pamwe pavaitoburitsa mari vachipa mapurisa. Saka tabuda paya havana kana kumbotaura neni, vainge vakangonyarara ini ndichingovatevera. Saka tava kufront ndipo pavakabva vandibvunza kuti saka imi ndimi ani. Vakabva vanditi unogara kupi? Ndikavaudza. Vachibva vanditi mari yetransport unayo here? Ini ndikati vachibva vandiwedzera imwe mari. Handichazivi hangu kuti yaive mari naidzo mari dzedu dzinongochinja asi yaikwana kusvika kwandaigara. Vakabva vanditi chiendako kumba. Baba ava handina kukwanisa kana kuvaona face yavo kana complexion yavo nekuti kwaive kwadoka zvekuma past 8. Ndaiti pamwe vaindiziva, pamwe ndichaona vasvika kumba. Zvinhu izvi zvinongopota zvichimbopinda mupfungwa dzangu kuti asi munhu uya aimbova ani. Nyaya iyi hapana umwe munhu anoziva nezvayo. Hapana kana munhu anoziva kuti ndakambosungirwa shoplifting. Yakazongova nyaya yangu ndega nababa ivavo. Ndaida kuvatsvaka ndivatende asi handitombozivi kuti ndinotangira papi kana kuti ndoti ani. Haidi, I think kuti iyi yanga itori ngirozi. I'm going to come kuinbox kwako, but I remember kuti muBible there's this story. Pane vanhu vakatosunungurwa mujeri nengirozi. Ndinokumbira kuti kune avo vanoziva my Bible verses, please can you put that chapter mu comment section tikwanise kuiverenga, because that story is very similar kunyaya iyi yakaitika kuna Haiti. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi hello mukoma, chitupa vigai. Confession yangu yakadai, ndakaroorwa. Saka ini nemurume wangu taigara tichinetsana. Saka one day takanetsana ndokubva ini ndarongedza hembe dzangu nedze mwana wangu. Mazuva acho mwana wangu aiva ne3 months dzekuberekwa. Ndakaenda kumba kwa sisi vangu vaigara nemurume wavo. Mazuva ekutanga taigara zvedu zvakanaka, asi ndakazongonzwa vava kunetsana kuti sipo iri kupera. Zvadaro bankuru vakazongofuma vakati, mainini ndakuroterai hope, uyai ndikuperekedzei kumba kwenyu, murume wenyu muchiri kumuda. Bankuru vanoita zvekunamatira misha. Ini hangu ndaisada, asi nekuona kuti pano handichadiwi ndakangorongedza zvinhu zvangu ndokudzokera. Takati tasvika kumba vakabva vati garai ndikunamatirei. Bankuru vakabva vatanga kundinamatira, asi chakandishamisa bankuru vakatanga kundinamatira vakabata nhengo yangu vachibva vatanga kuibata-bata vachitanga kupinza zvigunwe zvavo mukati. Zvikanzi musafa makaudza vanhu nekuti munamato uyu mukangoudza vanhu hauzoshandi. Shuwa ini handina kana wandakaudza nenhau yekuti ndaitya kuti ndikaudza sisi vanozoti manga magara muchidanana, ini ndikazvifunga ndinonzwa kubatikana. I am very sorry Haidi nezvawakasangana nazvo, because this is a form of an abuse.
abuse, but ndinokumbirawo kuti dzoka utiudzewo kuti zvakazoita sei, makazogarisana here nemurume wako. Vadiwa vateereri, regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi, hai mukoma, please hide me. Ini ndiri kudananawo nevamwe baba vari kuma40s and inini I am kuma20s. So nyaya yangu ndeyekuti vakarambana nemukadzi wavo 8 months ago ane 22, vakutoda kundiroora. Nemukadzi uyu vane mwana 1. So chandiboa vanongotaura nezvake kuti akanaka, but uno haana, anondituka kuti ndiri rombe, handina kudzidza, apa ini ndaka investa a lot of money paari. Kana iri mari vanayo havo zvekurevesa. Rimwe day vanoti ndo mukadzi wekutanga kundikwidza ndege tichienda kuma vacations. She disappointed me, I had no choice but kumudzorera kumba kwavo njani. So nyaya yangu iniwo ndanetawo nazvo, ndovaudzawo sei kuti I am tired nezvake. Every day anongonzi she is a goddess, but character yake ndimejusa plus ari ungrateful. Ndaneta nekunzwa nezvake. So my worry is vanhu ava havazodzokerani here ndikasara ndiri pachena. Mukoma nashi ndinokumbirawo kuti mundibvunzirewo kune vedare kuti should I go ahead and get married to this guy. Vadiwa vateereri, ndiyo yanga iri nyaya yemwanasikana uyu. Amene kuti mungamupawo ma-options api. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi, makadii pano? Ini ndaitawo mubvunzo. Ndakadanana nomwe mukadzi akanga ane mwana wake. Iko zvino mwana uyu akura ava ne 18 years. Mukadzi uyu tava ne 1 month, saka amai vacho vane 34 years. Mwana wacho ndaimubata semwana wangu. Asi chakazoitika ndechichi. Ndakati nerimwe zuva ndakashanyira mudzimai uyu, ndokubva tapinda mumba, ndokuita zvinhu zvinoitwa apo mwana ainge akateerera. Apo imba yacho 2 rooms. Akanzwa amai vake kuti vairidza mhere vachidanidzira mutupo wangu. Mangwana acho mwana uyu akafuma akati, konai baba, mama makavapei nezuro, nekuti vairakidza kuti vainakidzwa. Ini ndokubva ndati hapana, zvikanzi nemwana uyu ndinozviziva, ndinokumbirawo kuti mundipewo zvamaipa mama. Ini ndakamboti ndirege here, ndokubva ndati regai ndimupe. Iye mwana wacho munhu wekuti pabonde anogona chaizvo, asi nyaya yavepo, ava nenhumbu, ava kuti dedhi rambai mama mundiroore nekuti munondiitira. Saka zvinoita here kuti ndirambe amai ava ndotora mwana wacho, apa amai vacho vanondidawo. Tongaiwo tinzwe nhai vedare. Kwauri haidi ndinongoti regai dzive shiri, mazai haana muto, nekuti mangwana tichazokuonai muri painterview natete Tilda ikoko kubehind bars. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi, how are you admin? Please ndinokumbirawo kuti muposte nyaya yangu. Ndinewo boyfriend yangu inoshanda mushop imwe chete neshamwari yaamai vangu. Saka boyfriend yakanditi, sezvo uchigara pedyo nepandinoshanda, ndinokumbirawo uzondiisirawo mvura mubottle drink undipe paunenge uri free hako, nekuti ndinotenga mvura every day, so I can't save money. Ndikati it's okay, no problem. Amai vangu ndikatovaudza before doing this, sekuti vanomuziva. Saka one day ndakabika rice rakawanda, ndikangoti regai ndimuisirewo mufood warmer ndimuendesere just for a day iroro. Ndikatoudza zvekare mama kuti rice rimwe ndaendesera kumukwasha wenyu. Ivo mama vakangoseka havo. Saka shamwari ya mama yakaona ndichipa mukomana mvura nefood warmer iya, ini ndaizivei ndikabva ndangoenda hangu. Mukomana uya haana kana kumbogara amedza chikafu chiye, akatanga kutukwa. Zvikanzi, sei uchipiwa chikafu nemwana uyu asi unodanana naye kani? Mukomana akangonyarara hake, akafunga kuti zvapera. Mukadzi uye shamwari ya mama ndiye akabva afonera mama vangu vachiti uzofambira kuno, pane zvandinoda kukuudza. Mama ndokubva vaenda. Vakanzi, asi mwana wako pane zviripo kani nemukomana uyu? Mama vakabva vati ina handizive. Apa vaiziva zvavo, vakaudzwa kuti mwana wako avigira rice ine nyama kune mukomana uyu. Mama pavakauya kumba vakatondibvunza, ndikati vakati it's okay mwana wangu. Saka mukadzi uya akasarazve achiudza magara moyo mukomana uyu, akati nezvawakaita izvozvo mwana uyu unomupei
one day uchachema. Saka mukomana uyu zviri kumubaya nekuti mashoko aanoudzwa every day magara moyo chaiwo. Ini I tried kumuonesa kuti asiyana nazvo, just ignore, obva wangomainda zvawafambira. Saka ndokumbira kuti mundibatsirewo hama weye. Mukomana uyu mashoko aanogara achiudzwa haazo affect relationship yedu here ikaparara, because he is always complaining. Ndanzi rimwe zuva uchachemedzwa nekamusikana ikako. So my advice kwauri aidi ndiye kuti if this man loves you, he should stick by you. You don't want a cry baby in your life. So he has to decide kuti does he love you or does he want to listen to what people say. So vadiwa vateereri, ndichadzoka zvekare neimwe secret yandasenderwa yakareba, saka I have to type it kuti ndikwanise kuzoiverenga sezvo makacomplaina kuti hamusi kuda mavoice note anenge akarekodherwa pane noise. Nyaya iyoyo yakaoma, anzi tete vangu vakajoina satanism. So until we meet again, tongoti happy secrets and confessions.